Hello viewers, welcome back to my program. Zita rangu ndinonzi Barbara anotaura nezvemarelationships akasiyana-siyana. Angave pakati pemuroora naamwene atakanyanya kujaira, shamwari neshamwari, sisina sisi, hanzvadzi nehanzvadzi, marelationships akaita saiwayo. Asi nhasi unoyu ndichange ndida kutaura nenyaya the traditional way of marriage in Zimbabwe, kuva rudzi vechishona. Saka nhasi munyaya iyi ndichange ndichifamba naBevan, iye achange achititsanangurira kuti zvinombofamba sei panozonzi nhasi musikana uyu akunzi mudzimai wemunhu, mukomana uyu akunzi murume wemunhu. Ndo patinoda kuti timboongorora kuti zvinotangira pai, Bevan achitibatsira achitirondedzera kuti zvinombofamba sei. Bevan, welcome to my program. Thank you, Barbara. Bevan, tiri kunyanya kuona mazuva anaya pane pari kuzoitwa ma-DNA test. Vakadzi vakawanda vari kubuda vachinzi mwana uyu haasi wemurume uyu waari kugara naye. Toda kuti mumbotirondedzerawo kuti ndinoona kuti zvinenge zvine kumwe kunhu kwazvinenge zvabvira, like kuti pamwe mukadzi anogona kunge aroorwa nemurume waasingadi, kana kuti murume ari kuroora mukadzi waasingadi. Imbotibatsirai muchitionesawo ipapo kuti zvinombofamba sei, kuti zvizoita sei, zvine ma-effects here in future zvokuroora munhu kana kuroorwa nemunhu waunenge usingadi, usingafariri. I don't know. Okay, thank you for inviting me to your program. I think it's going to help a lot of people to understand kuti kunotangira relationship yevanhu kune impact ku future yerelationship iyoyo. Vakuru vedu vaiti rooranai vematongo. Chinhu ichi chinoaplayika kwete kuvanhu vechishona vekuzimbabwe vega, asi generally kumabantu speaking people. Tine tsika dzakada kufanana kubva kuno kuSouth Africa, Zimbabwe, vana Botswana tichikwidza kusvika tasvika kuna vana Kenya. Tsika dzedu zhinji dzai dzakafanana, tingasiyane apo nepapo, asi pazhinji pacho pakada kufanana. Saka chinoitika ndechekuti kuroorana vematongo hazvirevi kuti kana uchibva kwaChirumhanzu iwe uchigara kuHarare, kana kuti let's say unogara kuBudiriro, ndokwawakaberekerwa, ndokwawakakurira, hautombozivani nevanhu vekwaChirumhanzu. Wobva wadzokera ikoko unoona musikana wepamwe pamba pama-next door kana wemumaraini, wototi ndiye wematongo airewo, wobva watoti ndakutoroora. Nokuti chinonetsa ndechekuti musikana uyu haumuzivi. Kuroorana vematongo chaiko kunoreva kuti unoroorana nemunhu waunonyatsokuziva kuti mhuri yawo yakamira sei, iye munhu wacho uchimunzwisisa kuti munhu uyu akamira sei. Nekuti chinhu chiri kunyanya kuita kuti marelationships azosvika pamataura pekuti munhu anoroora munhu waasingadi kana kuroorwa nemunhu waasingadi, ndechekuti vanhu vanongosangana kana kuti pamall, kana kuti mukombi, kana kuti mumushikashika, otongoti musikana uyu akanaka ndatomuda, kwakutoti ndakutonoroora. Kana kutoti vatongopfimbana saipapo, kwakutoti handei kumba kwangu, kwakutosvika kuya kwakutorara vese. Umwe otozoya manje akuti ndaane nhumbu, umwe otaiwa ina handisi ready kuti ndiite baba. Saka relationship ikatanga yakadaro, otombodzingwa musikana uya onzi handisi kukuda, handisati ndaredi, ozonoyanana tete vake vomanikidza mukomana uya kuti aiwa nhumbu ndeyako, tora mukadzi wako. Relationship iyo inenge yatanga parong footing, because patoita kakurambana vanhu vasati vatombotanga kugara vese. Saka panosanganirana vanhu vachitanga kudanana pane influence pafuture yavo, nekuti kana mangosangana motongonopanana nhumbu, pamwe matongoenda muloji motonorara mese imomo, uyo otozoya pamwe hatozivi kuti unogarepi, umwe akutozoti ndakanzwa kuti anogara kuchitungwiza, ozongosvika kuchitungwiza kuyo hapana paungaziva kuti ungasvike here, wongomira kana paSt Mary's wodaidzira kuti pane mukomana anonzi wotenda here pano muno muchitungwiza, hazvizoiti. Saka toti munhu aziva zvake kuti mukomana wangu ndinhingi anogara pakati pati, asina zvakawanda zvaanoziva pamusoro pemunhu iye, ane zvinhu zvaanozoenda achidiscover kana kuri kwokuti vagara vese. Unogona kuroora chipoko. Pane nyaya dzakawanda dzatakanzwa dzemunhu akadanana nechipoko, kana kuti akadanana nemunhu ane chimwe chirwere chisingarapiki iye asingazvizivi, kana kutoti mukadzi aroorwa nemukomana uyu akasiya auraya murume kwaakabva, but nenyaya yekuti mukomana uyu anenge asingazivi nezve pamusoro pemusikana uyu, anongototi ndawana musikana akanaka, otoroora. In fact, noti kuroora, nekuti tsika dzedu dzepachishona dzekuroora dzinosanganisira kutizirwa. Chero usina chawabvisa,
unofanira kuzonoformaliza kuti uzikanwa kuti ndione mwana wevanhu. But vanhu mumaraini vanonge vachitongoti vakaroora. Saka dzimwe nguva kutizirwa ikoko itori tsika yekuroora. Saka kare kwanga kuine tsika dzakati wandei dzimwe dzisasapractiswe dzatoomhosva semusengabere mazuva ano yatoomhosva. But kutizirwa kuchiri kuitwa, kuchaya mapoto kuchiri kutoitwa. But mukadzi ari kuchaya mapoto anotongonzi mainhingi achidaidzwa nezita remurume paari kuchaya mapoto ipapo, chero zvisina kuformalizwa. Vamwe vakadzi vanosvika 20 years achingogara nemurume asina kumbonobvisirwa tsvakirai kuno, asi achitongonzi mainhingi achitori nevana ipapo. Okay, regai ndimbokubata ipapo Bevan. Uri kutaura pamusoro pekuti musengabere hauchabvumidzwi. Yes. Okay, zvii zvaimboitwa pamusengabere zvakasaka kuti zvisabvumidzwe? Musengabere yanga itori tsika yekumbunyikidzwa mwanasikana waunenge wachiwa kana kuti waunenge wada uchiziva kuti handidi. Womutakura neshamwari dzako, unongomutaimira aenda kana kutsime kana kuhuni, momubata neshamwari dzako, momutakura moenda naye. Unosvika upfigirwa mumba, orarwa naye nemukomana ari kumuda uya. Akagara kana a week or 2 haachakwanisi kudzokera kumba kwavo nekuti vanhu vekumba kwavo vanenge vachitomutsvaga kuti aripi. Zvino mazuva ano ukazviita unenge watoita rape 1, 2 unenge waita kidnapping. Nekuti watora munhu nechisimba asingade, hama dzake dziri kutomutsvaga dzinotonofaila missing person report. Saka 2 wabva wamurepa kuti aite nhumbu. But kare yanga iri acceptable way yekuti vanhu vanoroorana. Kana wazobuda imomo hama vanhu vakaziva kuti unenge washata kana kuti watobviswa umhandara, wochi hama dziya dzako dzochienda manje kuhama dzemusikana dzinotaura kuti zvamakashaya mwana tisi takamutora, otonzi vatoroorana. Saka musikana aroorwa nemunhu wekuti under normal circumstances anga asingambobvumi kudanana nemunhu iyeyo, but ambunyikidzwa ashandisirwa chisimba kuti aroorane nemunhu iyeyo. Tsika iyoyo yaigona kuitwa nevarume nekuti vamwe vanogona kusaziva kuti yanga isingangoitirwe vakadzi chete, varume vaiitirwawo tsika iyoyo. But tsika iyoyo inonzi kuganha. Kuganha ndeko kuti musikana akanga aonawo mukomana waari kudawo achiwa kuti jaya iri ndarida iri, kana kuti murume wemunhu ndamuda pandanoita mukadzi wechipiri ipapa, anoenda unogara pamadota. Makuseni panomuka vanhu vachitsvaira, woona paine mukadzi akagara pamadota akazvivhara kumeso. Uyo manje zvanga zvitori serious because waitonzi wapuhwa nevadzimu. Saka haubvumidzwi kumuramba kuti ibva panoenda kana kuti chinyi. Kana watoona mukadzi aganha ari kunzi abva kuvadzimu, iwewe haubvumirwi kuti uti handidi. Saka chero chiri chipurunyenye wakanga usina option yekuti uti handidi. Saka chero iri mvana, chero munhu anenge achiva mukadzi achiva mumwe murume anokwanisa kutongoenda unogara pamadota, otonzi wato mukadzi wepano, otomutora uchida usingadiwe murume. Saka yanga isingori tsika inodzvanyirira vakadzi chete kumusengabere. Kuganha kwaidzvanyirirawo varume, unoroora munhu wausingadi. Itsika yanga yakaoma, asi I think pachinge pasina mutemo kune vamwe vanhu vaigona kunge pamwe vachida, because ndiri kuona kuti pakuroorwa nekuroora semubvunzo wandambotaura kuti kune nyaya ndambotaura kuti kune vamwe vanenge vanoroorwa nevamwe vanhu vanenge vasingadi. Saka ndofunga vakawanda kunze uko, I think munogona kufarira tsika iyi yekuganha. I think munogona kuifarira because tinoona kuti pamwe vamwe kutosaroorwa kwavanoita nemunhu wavari kuda inyaya inenge inobata maziviro atinoita ndeyekuti murume ndiye anotanga kutaurira mukadzi kuti inini ndiri kukuda, asi hazvisi zvinhu zvinogamuchirika kana mukadzi akazviita sezvamutaura ndozvaitika patsika yekuganha. Saka I think tsika iyoyo kuvakadzi, I think it was a bonus kuvakadzi. Ndifunga vaigona kumbofara dai nhasi yanga iri kuitwa. Mataura zvakanaka kuti patsika dzedu vanhu vazhinji vanofunga kuti hazvibvumirwe kuti musikana aratidze mukomana kuti anomuda. Zvaitobvumirwa netsika iyoyo kuti kana iwewe waona mukomana wauri kuda waitoenda kunoganha, kureva kuti zvinhu izvo zvaibvumidzwa. Uye zvanga zvisina kumbunyikidzwa kwakanyanya semusengabere pakuti kuganha waisamanikidza munhu nechisimba, zvaizoitwa zviri spiritual manje kuti midzimu yakupa. But pamusengabere paitobatwa munhu nesimba, kwakutosvika kwakutorepwa, kwakutomboshayikwa kwemazuva. But kuganha munhu aitobva kumba kwavo ataura kuti ndikuenda kunoganha kwanhingi, obva wato iwo. Saka zvamuri kutsanangura zvokuti vakadzi vazhinji vari muZimbabwe vakaroorwa nevarume vavasingambodi, vavaida vacho havana kukwanisa kuvaroora. I think that's the main source yemaproblems ari mudzimba zhinji, mumarelationships mazhinji. Vakadzi vazhinji, if they are to be honest with themselves and to be honest with us as well, vakaroorwa nevanhu vavaisada vazhinji. Kana tichiti vazhinji hatisi kuti vese,
varipo vari happy vakaroorwawo nevanhu vavaida, but vazhinji pane munhu waaida, but munhu iye haana kuuya kuzotiwo sisi nhingi ndokudai. Saka munhu asina kuuya kuzoti sisi nhingi ndokudai, musikana anogona kutomirira achiramba vamwe vakomana achiti dai Joseph akauya ndiye munhu wandinoda. Joseph uya oenda onodanana naMary. Joseph uya anogona kutodanana naMary zvokutopengesana zvinenge zvichitorwadza uyu mumwe musikana anga akamirirawo Joseph. And then like kumachechi kwatinopinda uku takazombonzwa mumwe musikana achinamata pa all night prayer achitoti mukoma nhingi is mine, in the name of Jesus is mine. But akazonge arwadziswa nekuti mukoma iva vakazodanana nemumwe musikana. Saka iye akaramba achitoenda kuma all night prayer. Vamwe vanhu vamunoona vachienda kuma all night prayer hazviri kuti vane zvimwe zvinhu zvakanyanya kana mweya yemadzinza. Vamwe vari kurara usiku hwese vachinamatira kuti chero iwe wakudanana wamucourtship nemumwe musikana, you are still mine. Mwari breakai zvese izvozvo zvokuti anodanana nachipo izvo ngaadzoke kwandiri, ndini munhu wake. Makati zvese zvandinoda muchandiitira. Shoko renyu rinoti gugudza uchazarurirwa, tsvaga uchawana. Ndiri kutsvaga mukoma Joseph ava, and ndinofanira kutoti ndivawane nekuti Mwari makati there is nothing impossible with you. Chero ari kudanana nachipo anodzoka kwandiri, there is nothing. Vanhu vari kukota mascripture, vamwe achimisplacedwa, vamwe vachienda kunotsanya nekunamata, zvinhu zviya zvoramba, vamwe vanokuwara pamweya nenyaya yekuti munhu ane zvaari kuda zvaasiri kukwanisa kuachiva. Saka pauri ipapo uri mukadzi wemunhu pane munhu aipada nemwoyo wese kudarika iwe uripo. Pamwe iwe uri kutoti tarisika urorwa pano, asi pane mumwe munhu ari kurwadza kuti pana mukadzi uyu ndingadai ndiripo. Saka anogara kumba kwachimuti ukoka, asi mwoyo wake unenge usiri kwachimuti, unenge uri kwamwoyo. Thank you so much Bevan, wayatsotitsanangurira zvakanaka. And I think vakadzi kunze uko nevasikana nyaya yekuganha ndikuona kuti pamwe dai zvaiita yekuganha yadzozwa zvayo inenge yakanga ichitibatsirei zvinenge zviri nani, nekuti mukadzi anenge achiendawo pamurume waanenge achiona kuti uyu ndiye waanenge achida. Bevan, achipera kutitsanangurira futi pane nyaya yekutizira yawataura. Kutizira chii chaitwa pakutizira? Musikana kana aona kuti ane mukomana wake waari kudanana naye, anogona kutyira kuti mukomana anogona kuona mumwe musikana ozopfimba kana kudanana, kana kuti musikana uyu anogona kunge achitoziva kuti mukomana wangu handisiri ndega paari. Vakomana vazhinji vanenge vaina vasikana 3, 4, 5 kunze uko. Saka mumwe musikana anogona kuona kuti aiwa, ini kuti nditoroorwa nemunhu ndakutomutizira. Vamwe vanotizira vasina nhumbu, asi vazhinji vanotizira vaine nhumbu. Saka anenge aona kuti ndaane nhumbu, mukomana wacho pamwe ari kutoda kutoramba. Kana kuti kana wane nhumbu unogare pichero mukomana wacho asina kuramba. Kuti ugare pamba pevabereki vako hazviiti, unofanira kuenda kumunhu wako akakupa nhumbu iyoyo. Saka musikana anenge achiona kuti hapana mari kana kuti hapana readiness yati yapo pakuti vanhu varoorane ivava, asi anozongoenda kumukomana wake aina tete wake mostly otizira kumukomana. Kana achisvika ikoko mukomana wake kana amutambira anochizoronga kuti oenda kunozivisa vanhu achibvisa tsvakirai kuno kuti ndini ndine mwana wenyu kuno, kuitira kuti mwana asarambe achitsvagwa. Saka tsika iyoyoyo iri kuitwa nevanhu vazhinji. Vamwe vanozochata mumachechi, kunyanya mumachechi munokurudzirwa kuti vanhu vachate. Haupuhwi chigaro kumachechi mazhinji kana usina uzochata. Saka chero wakatizira unofanira kuti uzochata. Saka muchizoona vamwe vanochata zvavo vane vana, vamwe ndo vanochata vasati havo, asi vazhinji vanozochatawo vane vana. Nenyaya yekuti vamwe vanenge vakatoita kutizira chaiko, wozonobvisirwa pfuma kwakuchizochata. Yes. Tinotenda zvikuru netsananguro yakanaka zvikuru. Mataura kuti muchechi kana takuenda kusaidi rekuchechi maisepo wachigaro kana muri muchechi. Saka hatichazwisisi kuti ndizopiwa chigaro ndikange ndisina kuchata handina chigaro chandinopiwa. And also ndinenge ndaimbonzwa kuti muchechi munenge munotonzi muri kubika mapoto kana mukange musina kuchata. I don't know, is it a fair statement yekuti tingati kana musina kuchata muri muchechi munenge mutonzi muri kubika mapoto? Kuchaya mapoto kureva kuti hamuna kutombobvisirana mari. I think it's a misplaced statement again yekuti vanhu vari kuchaya mapoto ivo vari vanhu vakabvisa pfuma. Kuroora kwechivanhu kana kwechishona ndekwokuti unobvisa pfuma kuna tezvara, ndokunonzi kuroora.
pachirungu kati the western way of marriage kuita muchato hapabviswi pfuma pawestern way yemarriage. Mukatoonana nemukomana izvozvo mototi tatodanana, mukatsvaga mawitness enyu mukatoenda kwamajisiti munokwanisa kuti unochata pasina munhu ambodya kana senti. And so pachishona haunzi wakaroora kana uine muchato asi usina kubvisa mari. Iro rinenge rari rimwe side rekuti sezvamambotaura kuti pamwe tikaita imwe segment tinoita kuchizobata kuti chii chinonyatsonzi muchato, law inoti chinyi pamusoro pemuchato. KuZimbabwe recently pakatogadziriswa mitemo yemichato kuti zviincorporate kuti zvinobvumirwa kuti vanhu vangosangana vakadanana vakatsvaga mawitness avo vakaenda kukoti vanotochata utonzi va legally married. But pachishona hausi legally married iwewe kana usina kubvisirwa pfuma kumba kwenyu inosanganisira mombe idzi nerutsambo, hausi legally married. Saka ndingati kuchaya mapoto kugara nemurume wausina kubvisirwa chinhu naye. Saka kuchecha vanhu vanozongozvitora kuti sevanhu vanokurudzira kuchata vanobva vangoti chero wakaroora asi usina kuchata unongonzi kuchaya mapoto. I think it's a wrong statement, it's misplaced. Ndiri kunzwisisa zvamuri kutaura Bevan. Ndachikumbira kuti again pane imwe tsika zveyekuroora nayo yandakainzwa yekuti kunenge handizivi kuti ndiyo inonzi kutema ugariri here, yekuti mwana achikura vabereki vaigona kunge vasinganyatsowani zvakanaka, havanyatsowani mumhuri mavo, vanenge varombo. Saka kana painewo mupfumi ariko ukuku paizopiwa mwana wekuti murume uyu anopota achikutengerai grocery kusvika mwana uyu akura kusvika paage yekuti anenge akunzizve nawo anogona kuchinogara nemurume wake. Ndachikumbira mutitsananguriro ipapo kuti zvainzi zvii zvaitika. Tsika iyoyo inonzi tsika yekuzvarira. Tsika yekuzvarira ndeyekuti kana vabereki vachitambudzika vanotsvagawo munhu anowana. Kuwana kwacho panguva yaitwa tsika iyo kwaiva kwekuti imimi muri hurudza. Uhurudza hwaiva hwekuti munokohwa zviyo zvakawanda kudarika vamwe mumagwidi mavairima. Kwanga kusingarimwe chibage. Chibage haisi mbeu yedu yechivanhu yechishona kana yemabhandu speaking people ese. Hakuna munhu angakutaurirei kuti isusu patsika dzedu tinodya sadza rehupfu hwechibage. Chibage ichi chakatotanga kumexico uko South America ndokwa chakatanga, hameno makore akawanda adarika. Chakazouya nekuuya kwakaita varungu nemamishinari. Handi munoona vamwe vanongozvora kuuya kwevarungu. Chibage ichi takachiona kubudikidza nekuuya kwemamishinari aya nevamwe matraders aiuya kuno kuAfrica. Isu chedu chatairima chaiwe zviyo. Saka tinoda kutarisa pakuti kuzvarira kwaiwe kwokuti unopiwa masaga ezviyo. Ndo vainzi hurudza chaihwo hwekuti munhu ane zviyo zvakawanda saka vanokwanisa kudya sadza rakawanda. Nekuvhima vamwe vaibata mhuka, iwe unogona kuenda woti tuchaotoshaya wodzoka kumba. Saka vamwe vaigona kuvhima, zvaizoshandiswa mashai and so forth pakuvhima, but in general vaya vasingavani vaizoenda kune vari kuti tinazvo vaya kana kuti vanokwanisa kuwana, then vanhu ivavo wovapawo kana zviyo kana nyama kana something, wozoti right mwana wedu kana tikanga tamubara anoita mukadzi wepano. Ndotsika yekuzvarira. Asi yekutema ugariri yamataura yaitwa nemukomana anenge ari murombo. So imwe tsika oenda kumhuri yemusikana waanoda osvika otaura kuti inini ndinoda kuroora pano asi handina chinhu. Onzi right yakaitwa mubhaibheri pakati paJacob naLaban. Jacob akaenda akanoshandira musikana waaida 7 years. Saka unosvika onzi right kana uchida musikana hauna mari iwewe unoshanda pano 7 years kana kuti 5 years zvinongosiyana, wapedza tokupa mukadzi. Ndo tsika yekutema ugariri. Anotema ugariri mukwasha uyu anoda kuzoroora. Okay, thanks so much Bevan kutitsanangurira nzira dzekuroorana dzanga dziriko dzakasiyana siyana. Handizivi kuti nhasi unoyi tingati pane dzatingati here tidzose vanhu, kana dziripo taurai pane dzakufadza here kuti idzoke. Iri neyekuganha yandifadza zvekuti yekuganha because iyoyo ndaona kuti inenge inobata vakawanda vakadzi chokwadi
kuti vanogona kuroorwa nevamwe varume. Anyway, in our next episode ndo nyaya taakunotaura zvino. Bevin achititsanangurira kuti chii chinotariswa pamusikana nemukomana, zvii zvaanofanira kuita. Tichange tichitaura zvemasteps anoitwa kuti vazoenda kwaana tete kunosvika pakunzi varoora navo vakunzi mukadzi uyu akunzi mukadzi weuyu, uyu akunzi murume weuyu. Join me in my next episode. Thank you so much.